Hello. Welcome back to yet another episode. Ngatipindei munyaya yedu yekutanga yemuzuva ranhasi. Munotipawo pfungwa dzenyu please mucomment section tinzwewo kuti muri kuona nekufungawo sei. So the story it goes like this. Kana uchishandisa pfungwa dzako properly, not kuita kunge ndiwe wega uri cursed nepoverty. Vanhu tinotambudzika pasina tichichemera zvisina basa. Hanzi yeye handina mari, unoiwana sei kana wakagarira pfungwa usiri kuda kudzishandisa? Handina mari asi uchitadza kushandisa zvinhu zviri pamuviri wako zvinogona kukupa easy money. Mukoma, ini ndiri murume wekuDurban, manje kuSouth Africa, but originally ndinobva kuHarare. Hatina musha, tiri mabva kure. Family yangu iri middle class sort of. Baba vangu vainge vari accountant pane rimwe bank, amai vangu vari teacher pane imwe secondary school. Takakurira kuWarren Park paimba yanga ine 4 bedrooms. Life yainge isina kunyanya kuoma zvayo, chero hayo ikonomi yeZimbabwe yainge yakadhakwa. Saka ndainge ndichiona vanhu vachitambura, including hama dzangu. Ini ndiri mwana wechi2 mumhuri yedu, pavana 3, mukomana muhombe, he is an engineer muUK, then koita mudiki musikana ari nurse muBotswana. Ndakaroora ndine vana 2, mukomana ane 12 years. Then koita musikana ane 9. Tichigara kunonzi kuUmhlanga near Ocean View. But before all this, ndainge ndiri hustler after O level. Ndakabudawo muZim 2005 ndichiuyawo muSouth Africa as undocumented at first, ndichishandawo maodd jobs as waiter mune marestaurant muJoburg. Then ndakazowana mapapers through skills visa nekuti ndainge ndadzidza online course. Zvinhu zvakabva zvatotanga kushinja. Ndainge ndichitambudzika kutumira vabereki vangu mari kumba. Manje mukoma, ndakazofunga deep. Vanhu vanachema kuti vari broke, vari pure, economy yakaoma, hakuna mabasa, but havazivi kuti muviri wavo une gold mine inobuda easy money kana pfungwa dzako dzichinyatsoshanda. Havazivi kuti unogona kuva sperm donor, kidney donor, blood, plasma, bone marrow, hair for wigs, skin donor for grafts, liver lobe donor, living donation, cornea donor, post-mortem if you are registered, even egg donor if uri mukadzi. But ini semurume ndakatanga nesperm donation easy money. Mukoma, sperm donation inongotora maminutes per session muSouth Africa depending neclinic yaunenge waenda, and unogona kuita 2 to 3 times pamwedzi without issues. Blood donation inopa vouchers only small cash, but plasma donation inobuditsa mari inenge iri nani. Unogona kuita weekly. Bone marrow registry inongopa big payout if you match. Kana zvisinga meche, hapana mari yaunowana. Sometimes thousands of dollars internationally. Kidney donation mukoma, if legal, through programs or family, but vamwe vanoita underground, inobudisa mari yakawandisa. Tens of thousands, but unofanira kushandisa pfungwa kuti usabatwe nemariskis. Hair donation chaiyo for cash. If une long dreads or natural hair, macompanies aripo anotengawo ma-extensions 2,000 rands zvichiendawo mberi per bundle. Skin or liver, living donations, 3 hospitals, inopa compensation for time and recovery, but big money if your network is right. Vanhu vanotadza izvi vachichema, handina mari, but muviri wavo uri ready kutengesa zvinhu zvisingaperi oro zvinodzoka like ropa neplasma. Ini ndakatanga nesperm donation 2012 after ndaziva through friend yangu doctor anorapirawo ari kuCape Town. Ndakaenda kuclinic muJoburg ndikaitwa matest, health checks, no drugs, good genetics, then ndikabva ndatangawo kudonata. First payout yangu yainge iri 800 rands. Ndakazotanga kuita regularly, saving every cent, not overspending nekutenga beer, but chikafu chete. Ndakaona kuti ndikapusa pano inofa kwangu. Pfungwa dzangu dzakanyatsoshanda, kwete kuti mari yese yandaibata ndeyekudya oro kubvisa for my girlfriends. Ipapo ndakaita discipline, ndakatanga kushandisa mari iyo for investments. Ndakatenga mashares mumastock markets using maapps like Easy Equity. Then nekuramba ndichitengesa mbeu yangu, ndakazowana mari kuti nditange mabusinesses nekuimportawo mota and macar parts from Japan, selling kumagarages arimo muDurban imomo.
from sperm neplasma ndainge ndichidonata plasma kured cross centers for cash incentives. Ndakawana seed capital inodarika 50,000 rands in 2 years. Kidney story yangu mukoma. Ndakadonata kidney kune mumwe murume wemuSouth Africa who had failure 2018 through legal program hospital muPretoria, but compensation yainge iri there for lost wages nerecovery plus family insurance covered extra. Zvakandibatsira kuwana connection. Doctor wacho akandipa tip on real estate, saka ndakatanga kutenga maflats muSoweto ndichimarentesa. Blood nebone marrow ndainge ndakuregister for bone marrow donation internationally through SABMR, and 2020 ndakamecha neimwe patient yekuGermany. Payout yacho yainge iri 10,000 pounds for procedure netraveling. Bvudzi rangu harikure zvekudaro, but we are on plan yekuti mukadzi wangu every year anotengesa bvudzi rake ka2. It doesn't need to be longer zvekudaro, just kungoita kakureba like the longer finger muruoko watova bow. So for that it's only 3,000 rands. Ishoma hayo, but it helps kwatiri as a family. Zvese izvi zvakandipa easy money without sweating heavy, just using body parts zvinodzoka oro zvisingaperi. Vanhu vanochema kuva broke, but havazivi kuti plasma inodzoka mumuviri after some days. Sperm every 72 hours, blood every 56 days. For varume, it's renewable resource. Kana pfungwa dzako dzisinyazoshanda, unogona kuenda kuclinic every week kunokollecta 2,000 rands. Then invest mari iyoyo. Ini handina kuda kuita zvekudya mari yese. Ndakatanga kuita savings account, then business. Nditori necompany inopa loans and is doing good now. And I have 1 year import my electronics muDurban CBD. The profit that I'm gaining there with 11 my employees, another logistics, delivering goods to Zimbabwe border, partnerships ne big firms, another is DHL. Manje mukoma, I'm now living a good life nekuti ndakagona kushandisa pfungwa. Zvinhu zvangu zvirikuendeka zvakanaka. Ndine dzimba mainly 1 kuUmhlanga Rocks ine 5 bedrooms, pool. Rental property iri muPine Town ine 4 units inobudisa 40,000 rent pamwedzi, and a small farm kuKZN outskirts uko ine 20 hectares. Macompanies angu akakura because ndakashandisa mari from donation zvainge zviri wise, ndikainvesta mueducation ndokutora MBA online from UNISA. Networked nemabusiness owners, started from small garages to warehouse hombe. Mukadzi wangu anoti, you turned body into empire. Tichifara tiri tose. Vana vachienda kumaprivate schools, no stress. Before ndainge ndichitambura maflat shade nevamwe 5 ndichidya manoodles, but now ndakurarama life iri private and big charters for holidays kuMauritius, something I never dreamed. Regai kuchema kuva broke, ndiri kuti regai vakomana. Shandisai muviri wenyu for easy money. Sperms, kidneys, blood, plasma, bone marrow, bvudzi, skin, liver, zvese zvinogona kutengeseka legally through clinics nemaprogram. Asi pfungwa dzako dzinofanira kunyazoshanda. Save, invest, start business, kwete kudya mari yese. If I had spent on luxury first, ndingadai ndiri stuck, but kushandisa kwandakaita pfungwa kwakandipa empire. Vamwe vanhu vanotadza vachiti it's risk, but research, go legal routes, see madoctors, zvinhu zvotoendeka double. Mukoma, post iyi ngaisvike kune vamwe vari kutambura financially. Shandisai zvinhu zvenyu, use brain and rise. God bless those who hustle smart. Yapera nyaya yemukoma wedu ava. I do not know kuti munoti kudii nayo. Hanzi shandisai zvinhu zvamuinazvo. Kana uchikwanisa kudoneta ropa, doneta. If it's liver, kana ari makidneys, whatever that you can donate, you can do that. Pamari yachona yaunenge wawana, use it zviri very, very wise. Yeah. Zvakaoma. Yeah, this is a good
I don't know kuti ndingati it's a good here kana ndingati a bad one, but ivo kuside kwavo varikuratidza kuti vakatora a very good donation. Anyway, kungamusiri kutiona zvedu pakamera because I had a successful operation, but now I'm back. Change chikupai tichipapurirai nyaya dziri kupisa tichauya nadzo pano, and musazokangana kutipo pfungwa dzenyu mucomment section. Comment section ndo zvainenge yakamirira izvozvo, kuti mutaure pfungwa dzenyu. Zviri kunzi kuita mari kwachipa guys, hamene kuti vangani vari kubvumirana nazvo. Kune vakamboita sperm donation, blood donation, plasma, kidney, or whichever donation yavakamboita. Tell us your story, tinzwewo kuti yakamira sei, kuti zvakafamba sei, madonations achona makamaitira kupi, and how much did they pay you. You can bring your comment, you can bring your story ku inbox kwangu tiiverengere vamwe, or wangokomendawo ku comment section ipapa, so that vamwe vangu vachizivawo kuti zvinofamba sei. This is another story ingandisati ndambonzwa for years. Tell us your thoughts in comment section. Tiende panyaya yedu inotevera. Having a baby at 60 years, Mwari akanaka. God is good kuzvara mwana akanaka dai. Chitupa kuseri brother honest. Vanhu vanotambura nekutaura nyaya dzavo, but sometimes kushare kunobatsirawo vamwe kuti vasafungisise. Miracles achiri kuitika and it happens anywhere anytime. Ndakafunga kuti nguva yangu yekuzvara yainge yapera, zvisiri izvo zvandainge ndakarongerwa naMwari. Ndiri mukadzi wekuchitungwiza, originally ndinobva kuMashonaland Central, kumusha kuBhindura. Surname yedu tazviona, mutupo uri soko. Baba vaita zvekugadzira mapadza kare, family yedu yainge iri yefarming. Ndakazvarwa 1970, saka ndine 56 years izvezvi. Ini ndakaroorwa nemurume wangu, let's call him sekuru tazviona, 67 years of age izvezvi. Takasangana pawedding yeimwe hama yedu tichiri kuBhindura 1985. After he proposed, akati anondibvisirawo mombe 12 dzinotsika. Kuzobva kumusha takatanga life yedu muHighfields, Harare, ndichishanda saseamstress mutailoring shop, iye achishanda sadriver welori. Manje mukoma, paimba patave kugara tinogara nevazukuru, vana takatoita, vese vatova nevana vavo, asi vanouya every now and then kuna gogo vevazukuru. Vana vangu nemurume tine 5, 3 boys ne2 girls. Life yainge ichifamba zvakanaka, tichiita mafamily braais every month, vazukuru vachitamba zvavo nagogo vavo. Sekuru vevazukuru murume wangu achiti mhuri yedu iri blessed, ndichifara nevazukuru. Mukoma, around 2020 ndakafunga kuti time yangu yekuzvara yapera for good. Ndainge ndasvikawo menopause at 50, hot flashes every night, ndichichema nemamood swings. Doctor kuchipatara vakanditi it's normal, your body is done, no more periods. Rakafara zvisingaite ndichiziva kuti ndizvo zvazviri, Mwari anoziva, so that I can focus nevazukuru vangu. Vakaenda zvakanaka for years. Ndainge ndichichengeta vazukuru, ndichitengesawo mabhero mumamarkets, murume wangu achishandira basa rake. Last year around mid 2025 ndakatanga kunzwa mudumbu mangu kurwadza, ndichifunga kuti weight nekuwedzera ndo zviri kukonzeresa, plus age yangu. Ndainge ndichitambura nemusana ndichifunga kuti arthritis yekuzvara or tiredness from menopause after effects. Ndikamboti it's constipation, ndichitenga malaxatives kupharmacy vachinditi amai endai kwadoctor, but handina kuteerera, ndichiti it's old age. Murume wangu akambonditi uri kunyanya kudyisa mazuvano and you are glowing too much. Handina kuenda kuhospital. Last week ndo pakazotanga drama mukoma. Murume wangu akaisa message kufamily WhatsApp group achiti I need you all home at 6 o'clock. Tine family meeting, no excuses. Achiudzawo vana kuti vange vachiuya nevadiwa vavo kuti vange vachizoona vazukuru. Vana vedu vakashamisika, mukomana muhombe achiti is everything okay baba, but akabvuma hake. Fast forward vakazoti vasvika kumba around 6:30 p.m.
Vana vakasangana nemashura, vakaona amai vavo vachiyamwisa mwana mucheche musitting room. Vakati, kuhaufa amai zviri kufamba sei? Sekuru vakabva vati, as you can see, your mother has a child now. Tiitei makorokoto. Kwakazvarwa mwana mukomana. Baba vakataura nevana vavo asi vainge vachingonyara-nyara. Vakazotaura vachiti, ndakamhanyisa amai venyu kuhospital kuWaterfalls. Kudosvika kudai manesi akatoti, emergency operation izvezvi, she is in labor. Ivo hanzi kana kumbozviziva, handina kumboziva kuti ndainge ndava nemwana mukati mangu 9 months dzese. Because menopause symptoms ndo yainge yakandivhara. No periods, no nausea, just weight gain nekumboneta sometimes. Ndakafunga kuti it's all over, but Mwari akanga asati andivhara mbereko. So pakafonera doctor kuti aite emergency cesarean, but asati asvika pain yakadzika yakawedzera. Contractions every minute. Vanga vatopusha mwana wavo mukomana naturally muhospital bed with nurses helping. Mwana wacho akabuda achichema zvisingaiti. A healthy boy 3.2 kgs, maziso like baba vake. Nanhasi vana vachiri kushamisika. Vedu weye kuti chembere in almost 60 years kuzvara mwana, kuita Sarah chaiye wemubhaibheri here, kubara at old age. God promised and delivered. Vana vedu vakashama. Mukomana mukuru achiti, amai, how you were menopausal. Musikana muhombe from UK akafona achichema nemufaro. It's a miracle baby. Murume wangu akachema for the first time in years. Achiti, Mwari akachengeta. Ini ndakanga ndichifunga kuti amai venyu vane BP. Manje zvatapiwa mwana mucheche. Takura kudai, tichamuchengeta makore akawanda sei. Hatisi kana kumbofara because at 60, energy yedu itori low. Tinongovimba nekuzviisa kuna Mwari kuti vachabatsira. Mwana wacho abva atotumidzwa zita nababa vake, hanzi tashamisika. Tamboda kuti hariite, but since ari mukomana zvikanzi, munongomuti Tasha, iri shortcut. Meaning we are surprised, but with love. Zita rake rese in full anonzi tashamisika tazviona junior. Hanzi rinomirira miracle yedu. Mukoma, after birth ndakaitwa ma-stitches, but doctor akanditi, you are 1 in a million. Post-menopausal pregnancy, but baby ari perfect, no complications. Pandakaenda kunozvara, ndakazobuda muhospital after 3 days. Mwana tichamuchengeta tese, vazukuru vachabatsiridza nekuchinjawo madiapers. Vana vedu vachabudawo mari yekutenga maformula nehembe. Murume wangu akatenga prema, tiri kufara mumba medu, full of baby cries again after 20 years. Trauma yangu ndeyekuti handina kumboziva, ndakanga ndichifunga kuti life yangu yekuita vana yapera. I'm now focusing pakuve gogo, but Mwari akandipa bonus. Mwana at 56 years to remind us kuti his timing is perfect. Vanhu vanotaura menopause like end of world, but izvi zvinoratidza kuti doors anogona kungovhurwa again. Family yedu yakabatana mo. Nhasi ndinoti regai kukanganwa kuti Mwari anogona zvese. Even at menopause, nhumbu inogona kubata, inobuda knowingly if he wills. If you are going through changes, check with your doctor, share with family, and trust the process. Miracles anongoitika zvinonge zvisina kutarisirwa. To those like me vakaita mwana after menopause around 60 years with new baby, zvinonetesa but zvinofadza. Hold on, mirirai kubatsirwa and mugocelebrate. Menopause kana kuzvidhauta kuti unozvara here kana kuti hauzvare, kungofungawo kwedu. God is not done with you yet. Chishamiso ichi. First time yangu again kunzwa zvinhu zvakadai kuti after menopause munhu anonzi akazobata pamuviri. Iye angasisatoende kunguva yake. And that was our last confession. God is good kuzvara mwana kanaka kudai. Oh my goodness, I can't believe my eyes. This is unbelievable, this. Oh my precious one, I look at you. Is that so beautiful, so perfect.